Kweduno mabuja kanaka tiri kuuya kwamuri noNhau dzanyasi zuva rochisere mwedzi uno waKurume. Iro zuva rinonzi zuva rinopembererwa wana amai wese pasi rese. Toramba tichiti pamberi nemi wana amai. Nyasi pokare yamazuva mazana mairi ana makumi matanhatu nonomwe 267 pachirungu. Ayo Job Sikara agara mujere aribe kutongiwa pakaita kunyangariwa. Munhau dzanyasi Kanzuru weguta roHarare yaita kunangidziwa nokupopotewa nevazhinji nyasi nokuda kwezvairi kuita zvokuti anenge abatiwa kuti aribe kubhadhara mari yopokumira yokumisa dzimotika iya muguta roHarare ari kubva abhadharisiwa mari inoita $130 omadhora okuAmerica kunzi kwaende choupenzi pakaita kunyangariwa ipapapa nokuti zvichapera sei. Asi wamwe wati waendesa kudaro dzimhosva kuti zvavari kuita zvokuti anenge areka kugobhadhara mariyo abva atorehwe motika yache kubva yaisiwa kwavanochengeta dzimotikako kuti kwaya agobuditsiwa basi kana achinge abhadhara zviri bopa pamutemo. Rekai tione kuti zvinopera sei, asi zvakaita kunyangariwa izvozvi. Dare reparamende muZimbabwe raakutanda ipapa kuzoendesa nyaya yokuti rigomba kuwanhu kuti wari kuda chere nyaya yokubisiwa kwomutemo unochokuita nezvokuurayiwa kwevanhu vanenge vaparadza mhosva dzakanyanyisa. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Udarori wari kuita izvozvi wakabatana nobazi rinoringa nezvomutemo romunyika. Rekai tione kuti inenge ichitekaira sei nhau iyi. Tinenge tichizokunyepai zvinenge zvichiitikazvo. Kwai mapurisa manyowani ari kuenda kofundzisiwa kuita achipurisa ari kuendesiwa kuchikoro chiya chokufundzisiwa zvinochokuita nozvo mamiriro onzero inonzi pachirungu School of Ideology. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichipera sei izvozvi, asi kwaiwa nokureketa wagoreketa kuti iwo wafana wakatonyepiwa pokuti wanofanira kuziva pokuvhotera. Rekai tizive kuti ichokwadi chere kana kuti manyepo, nokuti izvezvi paribe agoti agoreketa zvatinokwanisa kutibata kuti ichokwadi. Bato roMdct yavamonzora ragoreketa iro kuti riri kuramba gwaro romiganhu rakatuhwa noZEC kuti rigoseenzesiwa musarudzo dziri kuuyadzi. Rekai tione kuti zvichapera sei, nokuti tiribe kunyepiwa nokuti zvichapera sei. Asi ipapapa wagotoreketa kutoti ivo wari kuringira kuti ndo wanenge wari pamusoro pasarudzo dziri kuuya. Hino kuti zvichatekaira sei izvozvi, rekai tirambe takaisa dziso tichiona. KuSouth Africa kune anozviti ndini muprofita Israel J agoreketa kuti kwaiva munangarwa wachahwina nomavhoti akawanditsa chaiwo asati amboitika munyika muno. Rekai tigozviona kuti ichokwadi chere kana kuti manyepo, nokutoti ipapa panenge pachavhundutsa vazhinji. Iwo munangarwa nyasi wanga wari kunzvimbo yoMarange kuchikoro chirida kutangiwa choSt Noah. Kwai mapostori yando agowadana akati douya ino mugoringe nokuziva patinoda kugotanda chikoro chedu chi mogoita ndimi munochera piki yokutanda kuchera pasi pachazowakiwa chikoro chi. Rekai tione kuti zvichaita kuti chikoro chichiite chisvinu cherei kana kuti panenge paribe. Tinenge tichindokunyepai. Tiri kufara nyika yeZimbabwe pabodzipo nogurukota rinoringa nozvo urendo hwomunyika pabodzipo nomutungu agere hunde kukambani yohurumende inoringa nozvo urendo hwomunyika yoZEC. Zvese zvahwina kumibairo kune Berlin Tourism Boss iri kuitirwa izvezvi. Tikuramba tichitenda tichiti kwai zvakanaka izvi. Zimbabwe hagonzi ndiyo inonzi pachirungu destination of the year. Ipapa kutoreketa kuti kwai Zimbabwe ndo nyika inonakidza kushanyihwa chaiko. Kuita urendo munyika medu kwai kuguja noriver chaiko. Tiri kuramba tichizvitenda izvi. Kana wari mhiri wari kukurudzira nokureketa zvakanaka zvakadandi, rekai tigoona kuti zvinopera sei. Toramba tichizvitenda. Manyongori omunyika medu atanda pokare izvezvi wari kutengesa panze pawese kwaiva kutotanda kuramba mari yomabhondi yoma$20 madhora 20 kwai izvezvi mari yobhuruu iya ichadikana kuoneka ano wari kutengesawa nokuti wari kuti iribe chairi kutenga pakatoita kuoma chaiko.
Ukaona zvadandi wotoziva kuti kwai heno zviri kuda kuitika. Wagoreketa makwai wamwe wagoti kuda kuunziwa madhora 200 yakabatana chaiyoyo pepa. Zvakandoitiwa munguva yagono ndo zviri kubenuka. Kwadi zvedu tichisvika ikweyo, rekai tigokunyepa ipo zvinenge zvabuditsiwa zviri pamutemopo. Wozera wakwidza mafuta mweya wokubikisa LPG, kureketa kuno mweya wokubikisa madhora 2 kuAmerica nomasendi 6 kana kuti mari yomunyika churu chibodzi $930 noibodzi nomasendi 35 $1,861 $0.35 pachirungu. Pakaita kuoma peturu kwaiya dhora ribodzi nomasendi 62 $1.62 pachirungu, kana kuti churu chibodzi nomazana 455 nomasendi 32 $1,455.32 pachirungu. Dhiziri kwairi kuita dhora ribodzi nomasendi 61 $1.67 ndoregara diridziwa mutengo kubva pa dhora ribodzi nomasendi 40. Toramba tichiti wanhu goringitsai zviri kuitika zvisvinuba. Kuno wanotengesa zvitoro wanoita 13 guta roBulawayo wakabatiwa kuti kwai vari kutengesa nyama inofanira kunge iri kutaiwa kujiwa newanhu. Pakatoita kuoma chaipo. Tiribe kunyepiwa kuti chii chaizvo chakange chirimo munyamamo chaigoita kuti igonzi iribe kuita tuzvinu. Ticharamba takaringa wanhu gorambai muchiita kuringitsa utano hwenyu kuti hwakamira sei. Pokare kuvhazhaisa nyama iyi yamunenge matenga zvisvinu kuti ireke kugoita tumbuyu zvirwere zvinoramba zvichitekeshera nokupinda muwanhu. Zvakaita kuoma chaiko. Kambani OK yagonziyo noCompetition Commission inofanira kuti igoziva kuti ichatenga zvinhu zvese zvainenge ichiseenzesa kuFood Lovers Market ichizvitenga munyika medu kutenga kubva kunze kwenyika. Pakaita kuoma ipapa nokuti zvimwe zvacho zvizhinji wanenge wanga wari kutoringira kuti wagozvitenge kunze kwenyika kune iyo Food Lovers Market yomuSouth Africa kunyanya. Rekai tione kuti wachaikunda sei nhau iyi, nekutoti wazhinji wakatoita kuvhura dziso ipapo wachida kuti wange waripo pavanhu vanotenga nokutengesera ikweyo. Tiri kuita kututuma nomufaro kureketa kuno wedu munyika anonzi Tadiwa Mubvumbi aita somvura yemubvumbi anoramba kupera. Kureketa kuno abva anzi ndiye anoita mutevedzeri anobatsiridza muteedzeri womutungamiri wobhangi roJP Morgan anonzi pachirungu Assistant Vice President weJP Morgan Bank kuUnited States of America. Tikuramba tichimurera manja tichiti pamberi nazvo. Tiringe dziri kuitika ipo pasi rese. KuSouth Africa kwai upfumi hwavo mumwedzi mitatu yogumisira yegore yapfuura hwakaita kugwa chaiko. Wazhinji wagonangidzira iko kuendesewa kwemagetsi nokuti kuribe kana wakuri kusiya. Pakaita kuoma chaipo. Rekai tigoona kuti wanoipedza sei kana kuti Ramaphosawo wachaita sei nogurukota rawakaisa itsvari muhofisi mawomo. Rekai tinenge tichindokunyepai kana zviri kuchinja. Mapurisa okuZambia nyasi anangidziwa newanhu kuti ari kuita tuzvinuba ari kusikinya tukono nokuti wagosunga wanhu wana wanga wari ndio wakaronga nyasi kutekaira kwakuchitiwa mugwagwa kuwanhukadzi wari kutekaira wachiti pasi nokukubana kwewanhukadzi newanhurume inonzi pachirungu GBV. Rekai tione kuti zvichapera sei ipapa. Mapurisa agoti wanhu wanyepa kuti wagopowe rezinesi rokuenderera mberi nokutekaira kwavo mugwagwa. Pariba kuchaziva chokwadi chaicho. Tinenge tichindokunyepai kana paine zvimwe zvinenge zvaburika. Cyclone Freddy, dutu mupengo Freddy kwai zvezviya kubenhuka kuMozambique zvatakakukunyepai nozuro, asi kwai kusvikira muso mugore rayu ndipo achatanda kupinda kuMozambique asi achapindira dzauru ogopinda achidzika nokuenda kuMalawi kusvikira asvike kudzasi kweZambia. Tinondoramba takakwena mhunonokasiyamwa kuti dai zvadando kuitira kuti hwizi Zambezi hupupimidze mvura yakawanditsa mudhamu roKariba, nokutoti dhamuri riri kuramba richindopwa nokupwa. Rekai tione kuti zvichapera sei ipapa.
KuSouth Africa wazhinji wahwadziwa pareketiwa kuti kwai anonzi Lazarus Mazingane akaita kuponda wanhukadzi nowanhurume wakaita kuwanditsa wanopfuura 20 wamwe achibhinya. Ipapa akagotongerwa kugara mujeri kwoupenyu hwese ka11 pabodzi makore anosvika 800 chaiwo. Kwai agoti arida kuburitsiwa mujeri nekuti agaramo kwemakore 25 25 years pachirungu. Rekai tione kuti wachazvikona sei izvozvi. Wamwe wagototi dai wakuru waita kuchinja mutemo uyu kuti uite wamwe waunorambira kuburitsa, poita wamwe wanobvumiwa kuburitsa, pakaita kuoma chaiko. Ipapa wakafitira kuti wakaenda kudare dzimhosva chairo wanobva waenda kuoratidza pachena kutoti anofanira kubuda. Aida akaburitsiwa henokuti anorarama chere kana kuti anobva andokuita kukubiwa nokupfuhwapo kare zvavanoita nazviya. KuBritain kwai hurumende ikweyo yaendesa mutemo waida kuti ugounziwa kudare reparamende ravo ropasi. Kwai mutemo uyu unenge uchirambidza upoteri munyika mumu, pokare kuti vanhu vazhinji vanenge vachirambidziwa kupotera. Pakatoita kunyangariwa masangano chaiwo anochokuita noBritain agoreketaiwo kuti mutemo uyu ukasiyiwa uchienderera mberi panoita kunyangariwa chaiko. Wazhinji vanhu vanosayako kuponera kana vachinge vaita kusvinyidziwa nehurumende dzavo zvakaita kuoma. Rekai tione kuti vanoipedza sei ipapa. Mitambo yobhora yoUEFA nyasi iri kuenderera mberi pokare kubva pakasiyiwa noZuro. Nyasi vakomana vanenge vari kutibura bhora vachihwapurirana nokutamba munjekure naro. Rekai tigoona kuti vanenge vainouya nosezamba nani. Chedu chikwata choManchester United aiwa chiripo mangwana. Rekai tigokunyepai zvinenge zvichitikapo mangwana. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.